muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ukaona ndaenda kadai so ndinenge ndine majoka ekare iko zvinezvi pane nyaya iri kutenderera pari kunzi 0.5 creative studios DJ Wally ari kufesa macharges 2 counts of contravening section 164 of the Criminal Law Codification and Reform Act chapter 923 which pertains to the transmission of data messages inciting violence or damage to property. The allegations stem from claims that he used digital platforms to share content believed to provoke public disorder or unrest. Authorities argue that such actions could potentially endanger public peace, while supporters maintain that the charges are politically motivated and intended to silence critical voices online. The case highlights growing concern around freedom of expression and digital communication laws in Zimbabwe. Saka ndo nyaya iri kufesa pana DJ Wally panapa. But let's dive panyaya yacho tuonesane zvinhu zviri kunyatsoitika nyaya dzese mamirira dzakaita. Right. Nyaya iri kubuda nepana Traore Malcolm Masarire ari kunzoni akapuwa platform na DJ Wally, which is not true. I am not lawyer DJ Wally. Malcolm Masarire aka broadcasta zvinhu zvake pa WhatsApp channel yake anova iwo tuma video clips twai broadcastwa ipapo. Anditi a broadcaster tuma audios tuma videos twake 0.5 ndokuzoona semunhu wekuti agara anotaura zvinhu zvinenge zvingori muma streets kudhara ndopa akatora that video clip ndobva areacta on his channel. Haasiri iye akaproducer, haasiri iye akarekoda munhu, chinhu changa chatova papublic kudhara. Handiti mukunzwisisa. Ndo mafacts aripo. Video racho rikutaurwa izvozvo ivideo riya raitaurwa rekwa Opa Muchinguri. Ende vanhu vakawanda vakari broadcaster including ana Pardon Gambakwe vaka broadcaster mavideos aTraore. Ana Gambakwe vaitodedza futi Traore wacho kuma platforms kwavo countless times vachitomubvunza zvinhu zviri deep vachitomuinvestigata iye asingazivi kuti ari kutaura nema informer ema CIOs. That is the situation iripo pa ground. And on the other issue, tine vanhu vakaita sa Pardon Gambakwe nevamwe nhunzva tunzva nini nyinganyinga tingati chiko mbakumba vakomana zvikumba zvisinganzwisise vari kuenda vachinotaura kuti zvoni vari kuda kusara vari vega pa YouTube, vada kusara vari vega pa ma platforms, vada kurwisa ma big platforms esari kuya kuti vasare vachinyepera vanhu vachifeeda vanhu manyepo. So what they are doing, these guys vakuchenda vachinotsvagira vanhu nyaya. We all know kuti 0.5 na Gambakwe zvagara azvitoonane zvamuchose, azvitoonane vagara kuti vanhu vekuti havatotarisane face to face. Pavakanzwa kuti Traore asungwa chete vakatanga kufambisa nyaya ikoko vachitaura kuti what about 0.5 nekuti aka broadcasta nyaya yacho. 0.5 akangoreacta nyaya. Mafacts andiri kutaura, everything is in Traore's updates, that WhatsApp channel zvirimo asi zvinhu zvekuti hazvimo. Right. Intel yandiri kutambira panapa yakamira yakadai so. Yes, of course, Traore phone yakatorwa vakatarisa kuti aitaura nanani vachitsvaga imwe information isina chekuita nanani ngirikeni ndobva pabuda mazita akabuda ipapo evanhu vaimupa platform. I understand that. And we used to talk kuna Traore in different cause unotaura nemunhu unonzwa kutaura naye ungamboudzwe zvekutaura nemunhu wekutoti yatotadza kutaura nehama dzake nekuti akapinda chibasa chechimondimondi chekuti anouraya chero amai vake. You understand that? So I saw a certain video. These guys, they are behind zvekutorevesa. I saw a video ra Gambakwe achitaura no, Kulliant is in Zimbabwe, what that's in the hogwash nonsense. What happened is because iye ari kutaura zvinhu zvawo zvavaona mufoni yaMalcolm Masarire. I sent a certain video kuno Malcolm Masarire randakatoita pre-recording kudhara pandanga ndaenda kwaMutare ndichitora. That was a week before paizoitwa conference kwaMutare. So I recorded the video ndobva ndazorikipa. I wanted to surprise Traore because Traore anga ane nguva asingapfuuri kwaMutare. I sent a video kuna Traore ndichimuudza Traore, I am in your hood. Kuri sei koko kwauri chichichichichi. I was talking to Malcolm. That's it. Hapana kana chimwe zvinhu zvimboneka nebasa rese. Let me show you the video so that you know ndozo proceed and you understand. Ndichikuratidzai zvinhu zvese zvakaitika ipapo. Musanyitswere muchitenderedzwa brain nevanhu vasina nebasa rese because kana ndatouya nechifumuro munonyatsondizamushe kuti ndinenge ndiri hot sei.
Oh, pick up Comrade Traore wherever you are. My name is Kulliant. You know what? Today I'm challenging you. I'm in your wood. And today I'm going to Mutare conference. I'm going to see what is going on, what is transpired in Mutare right now. Zokuti munanga gwasha dzimbarini kana kapinda rini. Nasi ndichanozviwitnessa kwamburi. Comrade Traore, majara kana Kulliant TV. Iri ku Rustenburg, iri ku South Africa. Today I'm in Zimbabwe. My name is Kulliant. Comrade Traore, I'm challenging everyone. Kana asina mare bhazi ngandifone ndombe. Izvo so, I'm in Mutare. Welcome to Mutare. Right, saka chokwadi chiripo njokuti inini ndinoenda pandinodira, handirambidzwi kuenda panguva yandinodira. And in the conversation yandaitaura naTraore achitondibvunza kuti wazopinda nepai, cause inini ndaiziva kuti handamusei ndara-pre-record video. Ndikamuudza kuti ndapinda ndashandisa pa-airport. They went to airport vachinotsvaga marecords. Uda kuona kuti sure akapinda panapa rini ichichi zvakafamba sei, ndobva vamashaya marecords iwayo. Reason iripo vanenge vachida kunyatsonzwisisa kuti zvivindi zviri kuzohodha kupi. Who is your boss? Ndo ma-questions anenge achingodiwa. Normally vanenge vasina kana basa netuvanhu tunotambura twakaita kunge kaKulliant kana anditi who cares about kamunhu kakadhakwa kanenge inini kasina nebasa rese kanotaura rafu, kamunhu kasingatye kana kuurayiwa, kamunhu kasingavhunduke kasinganzvenge bvute, ndiana nebasa nazvo? Hapana, no one cares. But now on the issue of point 5 nyaya yakabroadcaster yacho inyaya yaopa muchinguri, and there is this Makore guy who is related to my muchinguri. Saka Makore apo as a mediator kuda kudzimura moto, cause chinhu chiripo chiri kupisa. I understand changa chakuforwardwa everywhere nevanhu vamwe vekunaro kuma X spaces, the likes of ana Crime Watch Zim. Yes, Crime Watch Zim inofollowa nema-politicians, ma-top politicians of course. Saka ndo pamwe pane pakunetsa nyaya pakunzi kwa mune mukufumurwa apa ndiani, ndo pavakabva vaona kuti clip yanga yatorwa pa YouTube pa point 5, ndo nyaya iri kufira point 5. Saka point 5 vanenge vachida kunzi ari kuda kunzi adelete video iroro raakaisa, ndo dambudziko riri kusanganikwa ipapo. Ndo saka point 5 zita rake riri pamberi padenga denga. Varoda kunyatsonzwisisa kuti point 5 waizobroadcasta munhu achitaura izvi sei, mamessages acho anga ari treasonous, haana kunyatsosiyana neageza. Mamessages aitaurwa ipapo anga ari ekufumura ugananda waiitika. Isusu hatizvipindire nyaya yekuti munhu aifumura ugananda hwake, because video ranga ratopa public kudhara. Channel yaTraore ine something like 15,000 followers. Havasi vanhu vashoma ivavo, vanokwanisa kutotora vachiforwardirana zvinhu chichitofamba chichienda. I think vanhu munogona kuda kunyatsonzwisisa futi kuti 15,000 followers pamwe munogona kufunga kuti pamwe achimwe mupublic. I will search the video, ndonyatsokuitira screen recording ndichikuratidza izvinhu zvandiri kukutaurirai panapa. Tonyatsoonotera point 5 rakabroadcastwa nguvai neranhingirikini. Point 5 aingoreactawo zvake, but asiri akapa munhu platform. But point 5 akavengana naGambakwe. Gambakwe anenge achitofaitira kuti munhu anga achinyorwa mublack book, munhu anga achinyorwa tsamba nana Mutamba achinzi we are looking for this point 5 guy. Ndo nyaya inenge ingoripo chete, hombe iri panapa. But hakuna munhu anongoramba ari panhingirikini, ko munogoita mabhuli kusvika rini. They know kuti hapana anombovafarira that nhingirikini yaya. But it's not about that. Nyaya ingoripo ndekuti paringotaura kuti ko uyu akapa platform zvasiyana ine zvakaitwa Darabi. Handiti mukuzviona. But nyaya iripo ndekungoti uyu haana kupa platform, but akangotoro clip iri chitenderera sezvanga zvingoriwo semunhu aitoshamisikawo nezvinhu zvakaitika ipapo. Saka tangoti ngo clear the air. But you know, there is one thing that I want you guys to know. Point 5 onzi abatirwa nyaya idzodzidzi aiwa toriska zvese zvatinazvo kuti zvisaitike zvinhu zvakadaro izvozvo, because haana kubrota, haasiri yakaita first kuti nhingirikina. Malcolm anga anhingirina video rake ega, haana munhu waakambotaura naye on video call. Hakuna munhu waakambotaura naye achitaura nyaya idzodzo, even mastatement ari treasonous. Mharidzo dzake dzaiparidza dzanga dziri dzake, mafunctional fights ekupolitical party kwawo kwaaita, but aingoenda kune maplatforms ese including yaGambakwe wacho aibuda kakawanda ikoko achibvunzwa mibvunzo yakasiyana siyana.
achitotaura kuti ninga azodai so zvakatodhava achitotaura zvakasiyana ndokwaitopushwa kuti ataure zvakawanda sharp ndo vanhu vaitokonzeresa futi ivavo kuti munhu ainge achiningina cause Traore thought kuti vanhu vari kutaura navo vari genuine cause Traore anga ari used kutaura nevanhu vari genuine especially ku YouTube space cause ku Facebook ku WhatsApp kwanga kusina vanhu vaimbotaura navo. I was the first person to engage ndichida kunzwisisa ndaida kutobvunza. I don't remember the video ndaida kutobvunza. It was the issue of M31 if I'm not mistaken. Ndachitaura kuti pari kunzi M31 is dead and buried. What's your take on that? Ndozva aipindura kusinzi angari yemunhu akashanda ari ku M31 ndopa akapindura ka no, it's not dead and buried. We can't listen to someone like Makore because Makore ari kugara ku UK anozvinzwa sei nini ndotanga unzwa nyaya Makore asati anzwa. And then the next thing ndobva ndavadedza vese iye naMakore wacho vachitaura nyaya dzavo ndobva ataura vapedzerana naMakore vakawirirana vakatoudzana kuti tiri vanhu vekuzanu PF. Rechi 3 pakazonopera that video ndopa akataura achibata nyaya dzaJeff Judah achiti Jeff Judah zvaari kutaura anda wambobayiwa Jackson. The next video ndopa akadzoka ana Jeff Judah. That's all. The rest is history. Ndo pakatanga kuzodedzwa nemamwe maplatforms vakutaura zvavaingotaura ikoko. Saka there is no big deal pane nyaya iyoyi yekuti mungabva matoti 0.5 hands aita se adidi. We know that but nenzara iri ikoko kuti muzonzi makazotora 0.5 kure mutanga mambofane nzara wakomana mukutoonda mutosara matamari panze bhutsu dziri kutoboka kudhara zvese zviri kutonetsa vamwe vacho mutori pa line up yavanhu vari kuda kutodzingwa mabasa mabosses enyu vari padhuze kudzingwa mabasa. Hapana kana nyaya mboripo inekuti tingatoswera tichitaura zvinhu zvese zvizoriningina tidzitaonesana chii chatinotaura ipapapa kana kuti monzi munhu atobhayiza sterek asi unless kana muda kutotengerwa mombe kuti munzi sorry ndopa munoda kuningirikina but hamungaita chibhuli icho chekudaro. Pedzerana nemunhu wenyu handi makamutora handi pakaitwa utengesi makawana munhu wacho. Saka what's your problem? Kulliant TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulliant TV haichatsika saka subscribe wozolaika uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulliant yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulliant.